Guys, motikari yandaisa mugroup iyo Mark X ye-white yakapakwa pamushagashi 10 of mushagashi 10 of yekuenda kuSt Teresa kwaCharandura. Ikuratidza kuti yave ne3 days yakapakwa ipapa because ndakaiona nezuro makuseni nhasi ndaiona futi makuseni but apa ndakubva kumasvingo ndaiona iripo futi. And then ndo pandazonyatsotarisisa kuti ndione kuti motikari yakapakwa nekuda kwechipa. Ndikuona kuti pabhuti remotikari iyo pakazara nhonzi dziri kuratidza kuti there is something chaakuorera mukati because patori nesmell. Saka tiri kungosuspecta kuti inogona kunge iri robbery kune vane vavakanzwa vakashayiwawo mota Toyota Mark X ye-white AFT 86 something iri kubuda pamapictures apo. Tangoti udzane but I'm suspecting kuti mune chinhu chakafira imomo. Munogona kunge muine munhu akapondiwa akasiwa mukati because pakazara nhonzi pabhuti rachona plus padashboard rayo rakakoboka zvinhu. Dashboard haricharatidze kuti imota iri kunyatsofunctiona zvakanaka. Saka tokumbirawo kuti kana pane mapurisa vaite take action ipapo.